Yo, people, get ready for the angel of war. Giros Yeondo. Most powerful, fireful, faithful, fast flowing, famous and furious, bad and dangerous. Ladies and gentlemen, we are talking about the man who doesn't need any intro. We are talking about the man who is the lyrical specialist and the freestyle specialist. Them dead. Big up on us with Triio production. Car you in those music and dance to the maximum. Salute the foundation. Yeah, man. Remember, no things to mention. Yeah, man. Respect me elder Roach Kali. Yeah. Big up me Festa General Elder Vuyo. Yeah, Respect Bostanya, you love na don. Respect to yourself. Me no have no time to waste the thing there, Messi. Yeah, man. Ladies and gentlemen, Richinari, Triio production. Chimda tu one got him a freestyle me man time rising guys. But in Nasi Mimiga, I know what's enough believe. Just believe in us. Yeah, man. In any job test him that. Do Upe Martin and then open up, Messi. The Upe sin and Upe, bro, my rough four lines this in the road, Messi. Mujibosa. So are you ready for that, man? Always ready, always fireful, always powerful, and always angry, always cross, always man are ready for the business. Tell him say Sunny Hill as the man of the job. Yeah, tell him say the freestyle specialist him ready. Say, give me say the reading, let me prove fit for them. Yeah, man. Vandishikira ndakagara pafoni ndanzwa kuti yapinzirwa naJoni hanzi silent killer wanetsa mangoma ako kuchika kuna makoni wandipa CD ndirimo mTV inini ndakadzira rangu CV vanonziva ndakabvarisa haifinizi DT ende ndiri muridzi we ndati kamera iyi yakarembera ndopedzera kana mimi makateerera ndakachenjera moto ndinongoramba ndichiwedzera ndaswedera ndati ndomaki ndati vese vari 1 2 3 ini ndinovada nekuti I'm free hahana basa kwandiri inini panohondo ndine Z-degree light ngirozi yehondo ndeyepaiti kurufa munhu nhasi tonight lakutadze kuti tinoziyana toisa pasaiti ndati bhegi vamwe vane skiri yekuita sabotage asi vasingazive tinovharisa pastage kana uchida bhejaya mari yako bheji handini the penny ini handinyore freestyle yorova kana 10 malyrics ndisina kuzorora. Listen, this is zvinhu zviri kuitika, it's happening. Chigubu chemazowe inini handiende kunopfugamiswa kumasowe asi ndoramba mangoma ndimarove handite zvekuti indimatove saka WhatsApp ndakabata kapu ndavapika kuti nemishapu handiti inofamba najalafu ende ndiri mufesi ane one love masking tape vashaya kuti freestyle day handimbomiswe nemajiti ende ndinogara ndiri chiti amasip handiite lip but inini ndorana mastreet plus masweet. Oh listen, aya maheu haisi chateu rasa inzwai maheu ndati maheu yisi saka ndati motemu tovaita postmortemu tavakanda mutemu ndovatadza kuti nini ndini wacho ane into originary no ina demu stiki yemachisi handidi kuishaya ndada kubatidza chalisi ndinokumbira muri mechikoko ndipe kumwe fayasi ndimbolaita zindudu iwe hanzi dhumu ndafunga kuti ibhumu imuraya mapete nenhunzi dzinenge dzichida kuita pumpumu mapleti foni iyi hanzi muridzi wayo ndiJoni musafunge kuti ifeki asi yagara istreti chimbondipa vaselini ndimbo taridza vanhu paskrini ndivaratidze kuti freestyle specialist wemuZimbabwe ndini inini ndati ndokumbira something dai manga matipa something nekuti nini handisi kuimba one thing ndokumbira something wandipa sleeve ndiani uyu ari kunzi anoimba face shaya dzakapenda kuita kunge ari kutsenga mauyu ndeupi atakunge munhu adzakwane guchu black bebe rangu ndoripa hug ndobva ndavatadza kuti nini ndiri thug plus inini ndiri hard not to come and ndobva
chivharo ho pachikoro chamangoma shuwa inini handidhakwe doro asi kuti mbokondodzi pwanya musoro ndobva ndavatadza kuti ndati iwe ndipe bhachi handifambe newachi asi kuti ndine mudhara wemaklashi mafans angu anonisapota salenkila me love them so much kubva kuna janina kusvikira muna machi mazvinzwa here ini changoita zvekuti ndivapedze mate kusvika vachikavhat panje saka muri mabombo ime muri mabombo clan muri mabombo boy them a realest bombo